Tinokutambirai kunhau dzomanhoko mabuja nhau dzozuva re26 mwedzi uno waChiwabvu. Wari kunyoresa zvitupa tiri kunyepai kuti wachiripo papuraimari yepabunda makara nopamusanhi nopachitekwe. Endai konyoresa zvitupa ipapo zviite zvakanaka kweri kuno. Wabato roCCC wari kuita kufara kureketa kuno nokutoti wari kukwanisa kusimudza mari yawanokwanisa kugoseenzesa madiro avo mugore riri kuuya riro rakaringana nosarudzo. Kureketa kuno mari yawasimudza padande mutande mwedzi isingasvike 5 iri kusvika zviuru zvekuAmerica 190 ribodzi. Tinowatorera manja tichiti wari kuita hatu zvino zvikaramba zvakadandi aiwa peno wangasvike miriyoni yawari kuda kusvidzayo. Bato roZanu PF ipapa ratanikiwa kuti riri kuita basa rekunyoresa wanhu zvitupa zvisiri pamutemo uye zvisingazikanwi nowanhu wese. Ipapa kwagoburika rimwe bhazi rochikoro chokwaMutendi kuri kunzi kumasvingo yoDzauru kwaindo kwarabva bhazi iri rakaita kuzara wanhu wari kubva wandoenda kopinziwa muhofisi yowanonyoresa zvitupazvo wachiburika wanazvo. Pakaita kunyangarirwa chaipo zvikaramba zvakadandi. Tiri kutoona kuti peno iro gwaro rovavhotiri rinogona ndouya raita kuwanditsa wanhu zvichatogona kunetsa chaiko. Ticharamba edu takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei tichindokunyepai isu munotiziva tinokunyepai zvese. Rimwe sangano rinomiririra mabasa ehurumende reZimbabwe Confederation of Public Sector Trade Unions rareketa iro kuti mangwana ari kuda kuti rigoite zvokuenda kuratidzira kuvakuru vehurumende kuti vagoite basa rokuwapa mari inotenga. Wari kuti wari kuda kuti wagobhadharwa nemari yekuAmerica nokuti zvinhu zvese munyika zvakundotengiwa nemari yekuAmericayo. Pachiri bagoziva kuti zvichatekaira sei nokuti zvichabudirira chere kana kuti zvinenge zviri kubudirira zuva ramangwanaro tichandokunyepai pazvinenge zvaburikapo. Zvomunyika medu zviri banoziva, zviri banokona, zviri banoziva kuti zvinombotekaira sei kana kumugwisisa chaiko pari banozvimugwisisa. Kureketa kuno mari yokunze kwenyika iri kunziyo iri kugoshota yekugoti wanotenga Peturu watenge Peturu asi iwo wari kutengeserwa Peturu wari kutengesa Peturu nomari yokunzeyo. Pari bagoziva kuti zvinenge zvinyatsotekaira sei kana kuti zvirumbotekaidziwa sei kuti mariyo iri kuendepi pari bagoziva. Asi ipapa zviri kutonzi yakutoda kutotandapo kare kunetsa. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichidini nokutoti wari kureketa kuti kunetsa kwayo hwi kuti zviri kuitika kuRussia noUkraine asi ipapa nyaya yekusaika kwemari yokunze kwenyika ndo yakutonetsa. Iyo hurumende yagodanidza wakuru wemabhizimusi wanotopfuura 10 chaiwo kuti wauye koita katombo kanyai nawo wachiwanyepa kuti mitengo yawo iri kumbokwira sei. Idi zvakatoita kuoma wanonangidzira vamwe wese hwi kuzvinangidzira iwo wachitadza kuringa kuti maitiro avari kuita zvinhu ndiwo mazvinuba hwi kuti wakuru wemabhizimusi ndo wari kusikinya tukono. Ipapa pari bagoziva kuti zvichapera sei izvozvi asi maringiro atagoita iwaya aritoratidza pachena kutoti pakaita kunyangarirwa chaipo. Ticharamba edu takaringa kwazvinenge zviri kuperera. Wafundi woZinasu wagotiwo wachaendesa kambani yoTeo 1 nechikoro chayo choTeo 1 Learning Center kumatalodzi mhosva nokuti wakakwidza mari dzofundo nozvikamu zvakapetewa kuita 200 chaiwo kubva muzana. Pakaita kunyangarirwa ipapa kwai mariyo yabva pamadhora zviuru 55 55,000 Zimbabwe kuenda pa186,000 186,000 Zimbabwe kana kuti madhora okuAmerica 600 chaiwo. Pakaita kunyangarirwa zvino zvakubuditsira pachena kutoti ipapa chii chaicho chiri kunyatsotora nzvimbo pakaoma. Kambani yondege itsva yakanzi kuva iya kwai yatandisa kutakura vanhu manji kutobva kuKariba ichiuya kuHarare. Ipapa kwai matikiti awo achiri kudhuritsa zvokutoti munhu mubodzi kwai kuenda nekubenhuka kunoda madhora okuAmerica 230. Unondoona pakaita kuzara wachena basi nokutoti ndo wanozvikona ndo wanodzimba dziri ikweyo wazhinji pabodzi pouno kutoti ndo wano mari pakare inokwanisa kutenga zvakadandizvo. Tiri kufara mumwe wemasoja womunyika medu
anozikana nokuti Meja Zharare kwaiya puwa mubairo Zimbabwe United Nations Gender Advocate kwaiya ari kumirira kwazvo wanamai imo muchisojamu. Aiwa, tiri kuramba tichimutenda tichimurovera manja tichiti ngaarege kuneta, arambe achienderera mberi nokuita zvino. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Waramaphosa wari kuita katombo kanyai nokuonana newarendo wavo wari wakuru the elders. Aiwa, tinowatenda tichiwarovera manja kuti wari kuita tuzvino wabi yedu. Hurumende yavo kureketa kuno yawaramaphosa iri pakanyangaritsa wanhu vari kuita kuti afaka puresha chaiko, nokuti mapfuta dzimotika ari kuda kukwirapo kare, ari kugonza achakwira kuenda kupfuura madhora kupfuura mari yomuSouth Africa yomarandi 25 haidi zvikadandi panoita kupfiwa chaipo, nokutoti zvinhu zvese zvino zvaita kukwira panenge pachiribe kana chibodzi chichakona kumira kukwirako. Tikaenda kuSenegal kwaipapa kune mwoto wagogwarasha wapwere wachangozvahwa unosvika 10 tiri kuti mweya yavo izorore murugare, paribe agoziva kuti chakonzera mwoto uyu chii kana kuti zvambotekaira sei, asi ticharamba takaringa pavanenge vari kureketapo. KuDRC kwai kuno vanhu vanosvika zviuru 70 chaiwo kunzvimbo yoKivu watiza pokare nzvimbo dzavo nomisha yavo wakatosiya. Kwai watizisiwa nonyaya yehondo pokare yatanda kunyika kuwakomana zvinoita kuhwadza. Tinoramba tichindosvira kuti kuite runyararo kudipfame kudekare vanhu vakonewo kugara zvakanaka, pakaita kunyangariwa chaipo. Marawi yagoreketayo kuti kwai kubva mangwana mari yavo yokwacha inenge yareruka anozvika 25 kubva muzana. Pakaita kunyangariwa wachakwera zvinenge zvaakuwanetsa manje ukaona watanda kudari ticharamba hedu takandoringako zvinenge zviri kuperera. Kune vanhu vanosvika 45 wasiri kuboeka kuti wari kupi. Mumwe mubodzi kwaiya apfa apo chikepe chawanga wari chapirigukapo kare wachakaita kuzaza vanhu wachibva kuTunisia wachida kuibira kuenda kuEurope. Pakaita kunyangariwa zvinoramba zvindoitika nokuitika zvakaita kunyangara. Tinoti mweya wapfayo izorore murugare. Mukatikidzwa kanyasi kambani yoUber iri kuita kufara chaiko. Ipapa kwai yasvika bhiriyoni rowanhu wakwira dzimotika dzayo muAfrica muno basi. Aiwa, tinowarovera manja tichiti izvi zvirambe zvichienderera mberi. Munyaya yekugumisira kwai ipapa kambani yoGlencoe ichagobhadharisiwa bhiriyoni nochidimbu zvomari yokuAmerica kuedza kuti idifamidze wakuru wokuAmericawo mune chehupenzi chavanga wada kuipa. Kwai kunzi yakagobhadhara mari inopfuura mamiliyoni 100 omari yokuAmerica pasi rese, ichipa kubvira kuwatongi nowakuru wehurumende nowamwe wese kuti wareke kugoisa pamushishi pane zvainenge iri kuita mutsepwedi pazviri. Zvakaita kunyangariwa mabi angu. Hino kuti kweduno zvichambomira sei? Ticharamba takandoringa tiri ipapo zvedu. Tagumira pano, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.